baby mirror. Wa kwana here mwana. Ah, inini mwanene. Hatisi mwanene. Sawa uri chi? Mbodzokera chiri kuti wekondita, sinda kuti. Mwanene maita zvechikoro. Ah, chikoro chizvino. Vadzwa vana mazona makuda zvinhu. Unonetsa. Ah, chimbo mirror onzo ona. Ona zvi? Endonetsa zvechikoro. Mirror onzo zvechao. Ona, ona. Iyo sandinetsa ndakuta uri kuita zvechikoro. Aiwa. Kuita zvechikoro. Vazopedza chikoro. Eish. Ah, bevira. Zvapinda takukonaka. Hanyangu ebeya mira. Ende shipi yako ndiye andofarira. De yuwi. Hey, usandina kidze zvangu. Unogona kuti chengedza here? Ya? Unobadarira rent here? Unokwanisa kuti chengedza zvawakaita ipo papo. Kwato kwanisa kuti chengedza. Zia baby ka. Ah, tinga kwanisa kupa chete kwandiri ka. Love chete zvamwari. Love? I love chete zva. Unombogara nani kwewe? Indo garanti gani? Rendi. Zvese zvekudya ndobhadhara neparents angu ari Jose. Oh nai, ndosakoshita zvaunoda. Ah, zvanoda zvinobisa. Ndazvitori ipo sa, uri iwewe. Chitora bag rako endese bedroom, otora bucket riri pakona, rine pane netawe. Hoyo wambonipukuta tsoka dzangu. Ei, pandafamba apa, ndasangana ndatsika madhaka. Asaka wani zvo. Hey, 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 h